Former Mount Pleasant legislator advocate dzeMahere wayachionesa wakomana veZanu PF chimoto wonesa vananiki mangwana wakomana publicity aiwa chimoto noda kuti pamapost apo esa vanoita vachibuditsa nhau takuona kuti dzeMahere anyasokipa a track of record noda kuti nhau yemagots a presidential scheme iyaya aiwa yakuchizowapisa moto achiti aiwa muchiya muchiregera rini noda kuti makanyepera vanhu sabeda mashoko atokwana fadzembe noti bo subscribe like tina on the bell icon kuti anoya paindo pake onya achiti good morning niki makwana. We are not letting this issue go. When are you going to apologize for lying to Zimbabweans on 1 April 2023 that 635,000 goats were distributed under the Doji goat scheme when only 6,000 goats were so distributed? Anubha buditsa panapa ne newspaper racho then now it's about 6,000 goats have so far been distributed under the presidential goat scheme before the scheme was stopped owing to problems and bottlenecks in suffered occasion. Sanoma shikanoitoka panapa na dzeMahere achibuditsa ne newspaper ratira kuti aiwa budzi 6,000 dzoga ndo dzakadistributiwa but iye ari kuyatsira achiti musi wa 1 April 2023 niki mangwana anga publicize kuti aiwa 635,000 magots angatodistributiwa. Saka ndo mashoko atiri kuona pana dzeMahere ari kuti aiwa mashoko anobata niki mangwana ndoda kuti ngawe apologize noti akaya publisha Nema. Tudze mafungo enyu moti kudi pamusoro pemashoko ake ina comment section medu musana no subscribe ku like chinotina on the bell icon.